Mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndichiri ndakamirira kuti ndinzouti gogo vachati vanokwanisa kundipa here mvumiro yekuti ndinge ndichizoshare manumbers avo nekuti marequest acho akawanda, saka kuti ndinge ndichizopindura message by message yevanhu vanga vachida mafone numbers agogo vacho panotinetsei, because each and every time pane mamessages manyowani anenge achipinda. Saka ndanga ndakati kana vedare mukamboita like patience, tomirira kuti gogo vozondipa mvumiro. Kana vandipa mvumiro ndobva ndazongoisa manumbers acho, mungava muri mucomment section kana kuti pascreen, then umwe noumwe anenge achimada obva amatora mafone numbers acho. Kune avo vakatumidzira maconfessions avo, kana muchikwanisa zvekare munokwanisa kungondiforwardira back, because I think maconfessions enyu anenge akatorasika nekuda kwekuti mamessages emarequest akawanda each and every minute or so. Uyo anenge ateererawo confession yavo gogo vaivai anobva atoya kuinbox achida manumbers, saka maconfessions mazhinji ava kutorasika kuinbox achidzika kuzasi. So please you can come to my inbox again kana muine confession yamakatumidzira, then mubva mandi reminder zvekare. Also kune vanenge vachida mafone numbers agogo, please try to be patient and kukuignore. It is just that marequest acho akawandisa, mamessages acho akawandisa, so kumapindura ose one by one zvinokwanisa kuzototora nguva ndichiignore futi maconfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvanyomukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano nenyaya yangu iyo inondirwadza, iyo yakaitika kubva apo patainge tichiri vana vadiki. So mukoma, zvakaitika ndezvekudai so: inini ndakarerwavo nastepmam, amai vangu zvinonzi vakashayika apo patainge tichitori vana vadiki. Then baba vakabva vazoroora zvekare, vakati varoora mukadzi uyu mukoma akabva azotadza kuita vana, so zvakazokonzeresa kuti baba vange vachizova munhu aingofamba achingodanana nevamwe vakadzi kunze, vachingoita vamwe vakadzi kunze. Sezvo baba vainge vaine muchato naye mukadzi uyu, I think kuti vainge vasingadi kumudivhosa, ndokusaka vakangoramba vainavo amainini vaya. But amainini vaya mukoma vainge vaine umwe utsinye hwainge husingaiti, like tainge tiri vanhu vekuti taitoziva kuti tinzi tadya taingodya kana baba vedu varipo. Kana baba vasipo mukoma taishungurudzwa zvimwe zvekuti wega waisvika taiti kana baba vasipo zviya taitoziva kuti inenge iri nguva yekurohwa, nguva yekushungurudzwa. But ini mukoma ndichiuya panapa, I know kuti zvinhu zvandakasangana nazvo mukukura kwangu zvinhu zvinorwadza, but I learned to be very strong and I learned kuti ndinge ndichizodisassociata. Ndaiti amainini vachindituka paya, ndaitosarudza hangu kuti nditange hangu kutoimba masongs ekuchurch and I would play those songs in my mind. So I just want to help kana kuri kunzi kunenge kuine umwe mwana kunzoko anoteererawo maconfessions, uyo anenge achichengetwa nastepmam kana kuti nastepdad, achiona kuti panapa ndiri kushungurudzwa. I know that life for you right now it might be very tough and challenging, but I just want to promise you that your parent will be looking at you. Kana kuri kunzi bereki wako anenge akashayika uye zvekare God is there to protect you, and Mwari ndimwari wenherera. Always need to remind yourself that everything is going to be okay and everything is going to work out in your favor, for God is on your side. Uye zvekare pose paya paunoona sekunge unenge wanyanyisa kushungurudziwa, just try to find something to do. Kana uchikwanisa kuverenga, kana kungotora bhuku rako utotanga kutoverenga. That is what I used to do. Ndainge ndiine novel rangu iroro one randainge ndakazvitengera, I would read that book over and over again. Komananshi, but at the end of the day kana ndikakuudzai kuti Mwari vakatendeka. Ivo stepmam vangu ava vakabva vazoti pandainge ndava kuma 15 years vakabva vati uyu ari kufanira kuti ange achienda kumusha, because vaiona kuti kuchikoro kwacho ndainge ndichigona zvisingaiti
and mukoma ndakazotoita zvekutozotonyorera O level mushure mekunge ndazotizira, because ndakati ndaenda kumusha kuya, then ivo baba zvavaita vaingopa that responsibility yose kuna amainini kuti she was the one who was supposed to take care of me nagogo. But mainini nguva zhinji vaingoya kana nekagrosari tushoma shoma, uye zvekare when it came to the school fees, then ivo amainini vaibva vati mari hapana, since my dad was a soldier vaigara vasipo pamba, saka vaitongoya vari ivo amainini. Then by the time ivo dedi pavakazouya, amainini vakabva vanditi ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichiudza dedi chokwadi chekuti ivo vaigara vachindiudza kuti mari painge pasina, otherwise it was going to stress my father out. And vakatondiudza kutoti my dad dzimwe nguva kutauni ikoko vaitomboti vanoda kuzviuraya nekuda kwekuti vainge vandishayira mari yekuti ndinge ndichiramba ndichienderera mberi nechikoro. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvazondipa imwe trauma yekuti saka mubereki wangu since iye ari kutadza kundiendesa kuchikoro ava kutoona kutoti zvinenge zviri nani kuti ange achizviuraya pamusaka pangu. So it made me to feel very guilty pose pandaizoona baba vangu zvekuti I would never tell you the truth as to what was going on in my life. So mukoma ndakabva ndazotangawo kuita zvemusikanzwa because I was just sitting at home apa ndigere nagogo. Gogo vacho vainge vatochembera zvekuti usiku paya ndainge nditori nemukana vekuti ndaitobuda ndobva ndatonoona boyfriend yangu kudzamara manje ndava kutoenda kumba kweboyfriend ndokubva ndazomitiswa paya. Ndakati ndamitisiwa mukoma, amainini vangu vakaita kucelebrate. She was the one who came mushure mekunge vafonderwa nagogo vakaudzwa kuti ndainge ndiine pamuviri. So the reason as to why she was celebrating, it was because mukomana wacho uyo ainge andimitisa. Kwavo mukoma, kumba kwavo kwainge kuine imwe nhamo yainge ichiita kunhuhwa. Pamba pavo vainge vasina kana zvipfuwo, painge pangori nedhongi 1 mukoma, ndo chipfuwo chega icho chavainge vainacho. So this made my stepmom to be very happy. Ndakabva ndatizira paya, baba vangu vakarwadziwa mukoma, vakauya vakambozama kuti vange vachinditora nechisimba vachiti mwana wangu achiri mwana mudiki. But mukoma ini ndakabva ndatiza paya because ndakatoona kutoti zvainge zviri nani. Then ndakabva ndazobva nemurume tichibva kumusha tikabva tazoendawo kune imwe town. So takati tava kutown so takabva tazobva nemurume tichibva kumusha tikabva tazoenda kune imwe town, and that was when God's grace located us. Takati tiriko kuya mukoma murume ndokubva atotanga kutoshandawo kabasa kainge karibo ukuone kusaidi ndichitengesa ndichiita sei, zvinhu zvedu zvikabva zvatosununguka. Mukoma ndopa takabva tazouya kunoku kunyika kwatiri, kunyika kwevatorwa. So murume wangu iyewo aneka construction company kake, iniwo ndinongoitawo zvekungotengesa. But life yedu mukoma inonyatsokufaya zvekuti as we are speaking right now, ivo amainini namudhara kumusha uko vanotorelaya pandiri. But mukoma dzimwe nguva ndinomborwadziwa kana ndikatanga kufunga mabatirwo ose awo andakakura ndichiitwa navo amainini, simply because ivo vainge vakatadza kuita mwana. She then hated me a lot. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we, but hanzi ndichiuya pano ndauya zvekare netestimony yangu. I also want to give my testimony. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndiri mudzimai ndinobvawo kwaNembudziya, ndakauyawo muHarare ndichitsvaka basa. So ndakabva ndawirirana neumwe agent through mugroup reWhatsApp randainge ndiri. Ndakawana basa pane imwe imba. Please, if you try to hide the details. Saka muIndia uyo ainge achigara muBelvedere, not the real place where she was working, muno muHarare. Pamba apa paiva neimba yainge ine zvidhori zvegold zvimwe zvesilver, izvo zvatainge tichinzi tainge tichifanira kuti tinge tichinamata nemaidols. So every night taienda tobva tazonozvipfugamira. Taiva 3 vashandi, inini ndainge ndina housekeeper, pobva paita cook neni. So taita tapedza kunamata zvifananidzo izvi, isu taibuda, varungu vedu vobva vasaramo, but vaiti vava kudzoka mumba everyday vaipinda nebag. Saka takazoudzana kuti tainge tichifanira kuti tinge tichiona kuti pavanosara chii chinoitika.
nekuti vanhu ava vainge vaine mari, asi kuti tinge tichiziva bhizinesi ravo ravaiita, it was very hard to know. Now takati after maprayers one day takabva tavahwandira ndokuona kuti zvimwari zvavo izvozvo zvainge zvichirutsa mari after maprayers. It was as if vanhu ava vainge vachitoita a ritual. Tiri 3 takazvichiva ndokubva taba idol tikatiza pamba apa, takatsvaka imba one room tikatanga kuloja, since tese tainge tichibva kumusha tisina hama muHarare. Takatanga kugara kumainway meadows kuwaterfalls, saka takatanga kunamata zvimaidols zviya. Zvimaidols izvi zvakabva zvazotanga kutipa mari, life ikabva yachinja kusvika takwanisa kutenga imba yake. Life yakatomboendeka until one day ndakati ndakarara kudaro, I had a strange dream mukomanashi. Ndakaona nyoka yemhando yepython ichipinda nepahwindo. Nyoka iyi yakati yapinda nepahwindo ikasvika ikabva yazvara zai iri rakachinja kuva a small dragon, uye ndakabva ndaona muswe wenyoka kuratidza kuti yainge ichitonobuda nyoka iya. Makuseni ndakamuka mumba muine zai, but zai iri manje mukomanashi rinofema, so zai iri mushure mekunge ndariona rakabva razonyangarika. Zai iri musi wandakariona kumusha kwakabva kwatofiwa. Kubva ipapo kusvika pari zvino mumusha medu mukoma mafiwa nevanhu avo vanokwana kuita 4. Zai iri pose pandinoriona richifema kudaro ndava kutoziva kutoti inenge iri sort of like a signal yekutoti ndinge ndichitoziva kutoti mumusha medu nguva yekuti munge muchifiwa inenge yakwana. So mukoma ndichuya pano ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kutibatsira inini nefriend yangu kuya takatotiza. Vanhu vaya taitofungidzira kutoti zvimwe kuda vachatisungisa, but never. I don't think kuti vakamboenda vakanotiripotera kumapurisa kuti takavabira zvimaidols zvavo. Iyowo friend yangu kudzinza rekwavo maybe inhau yekuti vanhu vekuvanyanya kuita zvechipostori, but so far kune vanhu 2 vashayika, but kwedu manje kwakangozarawo vanhu vanoendawo kumapendecostal nemamwe matraditional churches. Saka vekudzinza rekwangu vashoma vanonyanya kutevedzera zvechiprofita, maybe ndokusaka kwakanyanyisa kufa vanhu vakati one day. So far hakuna kana munhu anombosuspekta kuti inini ndini ndakakonzeresa kuti vanhu vange vachizosvika pakufa. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsirawo. Ndiri kutsvakawo help, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakaba chimwari chemaIndia. Chimwari ichi chainge chotondipa mari kuzonosvika chichizonotanga kurutsa nyoka. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo mukoma. Ndinewo zvimwe izvo zvandakamboitiswa nehama dzangu zvokuti nanhasi uno ndinogara ndichizvibvunza kuti asi ipo paya chii chakambonyatsokutora nzvimbo. So mukoma, this was after vamwe banguru vabva mukushayika. Banguru ava vakati vashayika takati tichinobva kumakuva mukoma, munoona mvura yeye inogezwa nemunhu wose. Inini manje ndakati ndava kudawo kunogeza, then pakabva pazouya vamwe sekuru ava vakabva vazonditi muzukuru chimbomira kugeza handi kumashops. Ndokubva tatanga kufamba tichienda kumashops paya. By the time patakazodzoka mukomanashi vanhu vainge vatodya, uye zvakare mvura yaiya inogezwa nevanhu vachibva kumakuva yainge yatobviswa. So takabva tatongogarawo paya, ende takatosvika vanhu vatori pakati pekutoita a family meeting. To my surprise mukoma, mushure mekunge vanhu vose vazopararira, inini ndo pandakabva ndazodanwa nevamwe vatete. Mind you, at that time mukomanashi ndainge nditori kuteachers college panguva zvinhu izvi pazvakaitika. After everyone apararira, vatete ndo pavakazondidana vakandibvunza kuti ndainge ndichazodzokera rinhiko kuHarare kuchikoro. Ndakabva ndazovaudza kuti ndainge ndichitofunga kuti ndinge ndichitogeza ndobva ndagadzirira ndinge ndichitoenda kuHarare. So vatete vakabva vati usati waenda unofanira kuti unge uchigeza maoko ako kaiwe, nekuti hakuna kugeza maoko. Ndikabva ndati maoko, kugezereiko maoko? Vatete vakabva vangonditora paya, tikabva taenda kuseri kwemba kuya ndikabva ndaona kuti kwainge kuine bucket rainge
ririko, but mubhaketi umu mainge muine mvura uye zvekare mainge muine mutsvairo uyo wainge wakanyikwamo mubhaketi muya muya. Saka vatete vakabva vanditi vainge vachida kuti ndike ndichigeza maoko angu. Ndakabva ndageza maoko angu, vakabva vanditi yainge iri mvura iyo yainge yakashandisiwa vanhu vachiigeza pavainge vachibva kumakuva. Saka ndini ndega ndainge ndisina kugeza nemvura yacho iyoyo. Saka kana kuri kunzi ndainge ndichazoenda kuHarare ndisina kugezawo maoko angu, then mweya wabanguru waikwanisa kuzotevererana neni. Nekutyawo kutevererwa nemhepo yabanguru, ndakabva ndatangawo kugeza paya. Ndakageza mukoma nashe, ivo vatete mukoma vakabva vazotora mutsvairo uya, vakabva vatanga kundisara nemvura vachiita sekunge vainge vachindipa mablessings. Ndakabva ndati zvakanaka ivatete. Ndini uyo ndikabva ndanogeza zvangu, ndikabva ndagadzirira kwava kupinda munzira ndichienda kuHarare. Mukoma nashe ndakati ndiri mubhazi kudaro ndakakukaruka ndabatwa nehope, so ndakabva ndarota banguru vangu ava mukoma vainge vachiita sekunge vari kuita bonde neni. Then ndokubva ndavhunduka pai ndikati why is it ndichizorota ndichiita bonde nabanguru ivo vanga vari munhurume, inini ndiri munhurume. So ndichizonosvika kuHarare mukoma ndopandakabva ndazosungwa, ende kusungwa kwandakaitwa mukoma it was very fun. Ndainge ndine umwe mufesi wangu, mufesi uyu akabva ati ainge achida kuti ange achinotenga foni. Ndikabva ndati it is fine, mira ndinge ndichikuperekedza. Saka takabva tazopinda mutauni ndokubva taenda kuvakomana vanoita zvokuba vachitengesa mafoni, iye ndokubva atenga foni. Takazoti tadzoka kwatainge tichigara, then kwainge kusina magetsi, so akabva azondipa foni iya. Akabva ati ndinokumbira kuti unge uchinondikumbirirawo landlord vako kuti vange vachindichajisirawo foni yangu since vainge vaine zvimasola zvavo. So ndakabva ndatora foni yake paya ndikati iri bo, ndichazokudza kana foni yako yazara. Ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonokumbira mwana walandlord, ndokubva achizotanga kuchajisa foni iya. So izvo foni iya mukoma yainge yava kutotanga kutotrikirwa foni iya. So pakazongokaruka pasvika mapurisa akabva ataura nalandlord. Ndikabva ndabvunzwa kuti ko foni yaainge akabata ndainge ndakaiwana kupi. Ndakazama kuti ndinge ndichiexplaina kuti foni iyo yainge iri yefriend yangu, asi still mukoma nashe vakabva vatongotisunga tose tiri vaviri. Ndakatombonogarako kuma-holding cells mukoma. It was very painful kuti apa ndisina mhosva ndakanogarako kuma-holding cells for 3 months because munhu wacho uyo ainge akabirwa foni iyoyo ainge akaurawa. Saka inini nefriend yangu we had to stay there until mapurisa achizonowana munhu ainge akatengesera friend yangu foni. Vanhu ava vari vaviri mushure mekunge vazosungwa ndo patakabva tazoburitswa mukoma. Remind 3 months, no going to court, no what, tigeremo ma-holding cells. So ndiyo conversion yangu iyi mukoma. Zveshuwa kana uri panenge pakaungana vehukama, make sure kuti zvimwe zvinhu kana kuri kunzi kwada kuitswa zvimwe zvinhu zvaunenge usinganzwisisi unoramba, because it nearly destroyed my future. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvazvakangoma hazvo vedu pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.